apa pari kutoda heometi chaiyo chaiyo apa nhasi ndoda kumbodhila neyuthi saka kana usina heometi chitomboisa meseji papose unotsvaga heometi yako because ndichatema vamwe vanhu musoro ipapa ndorambo taura nemayuthi ajesu panapa ndikwanise kuti tibatsirane kuti tinopedza sei nhamo uye zvekare tinobuda sei mumasituation atakazvarwa atiri maari. I know that I have plenty who are listening to me vakazvarirwa munhamo mukakurira munhamo nanhasi muchingori munhamo zviri kuratidza kuti zviri kutostrecha even pamucharorwa makutongotarisirawo kuroorwa kana kuroora mungori munhamo iyoyo. You are not even seeing light paupenyu hwako. Let me confess to be one of those people who were born in poverty, grew up in poverty, then lived a life full of poverty, that poor and that in adult. Ndikasvikawo kubhiliva kuti there are some people who are meant to die poor, and ndikabhiliva kuti inini maybe I'm meant to just die like that. Ndakanda kutongotendawo izvozvo. Neshamwari dzangu dzandaitamba nadzo taingosimbisana kuti ndo zviripo. Asi kune kamwe kapfungwa kairinga mandiriso. Kapfungwa kekuti asi Mwari variko, one day is one day. Because kune zvaipota zvichiitika zvaitipa masains ehope yekuti waitendawo kuti one way or the other panogona kubuda zvinhu zvinotiyambuta. So nhasi ndoda kumboti ndibatsire mayouth ari panapa kuti chii chinokonzeresa kuti vanhu va zvarirwe munhamo wokurira munhamo wopasa nhamo to the generations. Of course kune maspiritual complications anogona kukonzeresa izvozvo nedzimwewo mhepo dzemadzinza dzinenge dzakasununga kuti uri kuzama chakadai chichiramba uri kuzama kudai so zvichiramba but on the higher basis nhamo yedu isusu vanhu vatema tisati tamboenda kumweya ine physical explanation chaiyo chaiyo iri very clear yekuti tichabatsirana panapa tigonzwa kuti Mwari vanotisvitsa papi. Ukaverenga shoko ramwari uchiriverenga zvakanakanaka you discover kuti Adamu akasikwa ari murume asikwa ari murume hana usikwa ari mukomana ujaha hana ubvira uona akangosvikwa ari murume ari ready for a woman but iye asati asikwa shoko ramwari rinoti mombe mbudzi miti nezvese ndo zvakatanga kusikwa gadheni rekuti Adamu agare ndo rakatanga kuuya miti yekuti Adamu adye ndo yakatanga kuuya zvese zvainyidha Adamu hapana chakasikwa aripo kunze kwaivha zvimwe zvese akaona zviripo kureva kuti chinotanga ibasa rinoraramisa munhu nezvinhu zvinoita kuti ararame first iye ozouya Mwari akangwarisa. Saka ivapo tine rimwe dambudziko rekuti vanhu vari kumhanya kupinda muzvinhu vasati vagadzirisa zvinhu zvinoita kuti vasurvive. Ukajamba that phase yekugadzira chinhu chinokupararamo mangwana
You might as well blame midzimu yekwenyu nemadimoni ekwana ambuya nekwana tete nekwa amheno amunenge muchiblema kuti vanhu chenyu. But tiri dambudziko rekujamba mafaces ezvinhu. Ndichabatsanangura zvangu handisati ndatanga kunyatsopinda, ndichapinda nemo nemo. Mwari vatibatsire. Today I'm gonna deal with the two boys here in the Old Testament. The boys wekutanga anonzi Samuel, number two wekutanga anonzi Joseph, then number two we'll deal with David. Why did I choose this? Because ndo vanga vari vakomana vechiyuthi vakabvira kufamba naMwari muujaa hwavo kusvika mukufa vachifamba naMwari. Ukaverenga ma verses aya, 1 Samuel chapter 16 verse 12 na Genesis chapter 39 verse 6. 1 Samuel chapter 16 verse 12 na Genesis chapter 39 verse 6. You understand with these boys were handsome. Vanga vakanaka. They were vanhu vekuti ukatovatarisa iro Bhaibheri pacharo rakabvuma, tisati tambotaura kuti vakadzi vaiona sei. Bhaibheri rakanyorwa nemurume rakasvika pakugona kuidentifya the handsomeness of these two boys. But uhandsomeness hwavo hauna kuvatadzisa kufamba naMwari. Vakafamba naMwari nekunaka kwavo. Unlike in our generation, people they abuse the looks that they were given by the Lord. Munhu akangonzi akanaka zvinogona kutomusudurudza pana Mwari akuita chihure nekuti ari kuterwa nevakomana vakawanda. Anogona kutotanga unzenza nekuti ari kuteverwa nevasikana vakawanda. Zvinogona kuuya zvichiita kunge zvinhu zvakanaka kuti aiwa tisu tinoterwa nevakomana, tisu tinoterwa nevasikana. But ukasazvibata zvakanaka zvinogona kutozovhiringidza upenyu hwako one way or the other. Ugotanga kublema vanhu nemweya yetsvina, but usingaone kuti pane gepi rawakapinza Satani naro because of the looks that you have. I'm talking about things that I know which happens. Rega nditi inini zvangu handingazviisa hangu pavanhu variendisana, asi nzvimbo yandakararamira ndanga nditori kumberi ndichikura kwese takagara kumapurazi kaisu kumareserva zvekutoti paitoti pakasvika isusu paitonzi pasvika vakomana chaivo. I remember ndichipedza school ndakapanduka ndakumbotiza vhangeri, ndokubva ndatanga kunakidzwa nekutamba nevasikana. Ndakave nevasikana 6 pakomboni pataigara, mukomboni chete muarea. Vese vauya pamba vachitamba nhodo vasikana. Zvino zvamunoita ita zvezvi zvekuti kana uchida munhu so hamina vakutaimira taimira pavaingoita vaiuya votamba nhodo nehanzvadzi yangu. I believe my sister is going to hear this and she knows about this, and vazhinji vacho vanga vari shamwari dzake. Saka vaiuya vese vachitozivana kuti ndo zviri kuitika. But in my heart ndakazviudza ndikati vasikana vese ava ndakarasika, ndiri kubvuma. But I'm not going to touch any of them because misikanzwa ndaiitya pakuti ndakaona vazhinji vakapinda mumisikanzwa vanogona kuenjoya for a certain time, but kumitisana is the outcome of the game. Ndakati inini handidi, one, handidi kuvhiringidza vana vevanhu, number two, handidi kuvhiringidza madreams angu. Kunoku kwandiri kupurazi kunoku ndine hope yekuti one day ndichabuda ndikatanga kunozvionera upenyu hwangu. No matter how hard it's gonna be, but there is a day that I need to come out of this farm lifestyle. Ko zvino ndikatanga kumitisa vanhu ndiri kumapurazi kunoku zvichadi. Saka ndiri munhu I protect my dreams, ndiri munhu I protect my hopes, making sure kuti tingatape tichingonzi uyu ndiye musikana wangu, but andibati mwana wemunhu. And I made sure that
that was my lifestyle. So mukuita kudaro vaindiseka zvikanzi anofudza. Anofudza. But vese vaindiseka vachiti anofudza. Ndakavasiya ko kupraza. Nevakadzi vavo vemukomboni nevana vavo vakazadza matanga evana makomboni imo mataigara. Because you waita vaitorwa bora mberi. Imi makapusa. Saka inini semunhu anga akabatwa nevhangeri raakamboparidza. Ndakati kune zvimwe zvisingaite kana iko kuzvisvibisa kwacho. Ndinozomira seke kana mwari achinga andidana kubasa. Ndaizviziva hangu kuti zviripo. Saka ndaimeka shua. Saka vanhu vaiona tichiita zvataiita vaifunga kuti takapusa tiri kuita misikanzwa tapanduka. But ndaiziva zvandaiita. Ndine muitiro wandaiita zvinhu zvangu. Wandaiti apa andibati. Ndine level randosvika kuita level randisingasvike. Zvino hama dzangu dzandaitamba nadzo mazuva vaiti hatina zvinoera. I think one of the boys who listened to my ideas panga pane instaita zvekuimba takazengeta kuita zvekuimba zvema music zvemangoma nezvema zveku actor taita kuita zvezve izvozvo zvechikomana komana izvi. Saka they watch my boy anonzi Taffy amongst the crew yandaifamba nayo team yedu ye entertainment yataita enzi Salad Zone. So Taffy ndakamuudza ma ideas yandakati mukana wangu izvi zvekutamba uchibvisana mabhurugwa nevana vevanhu zvine risk yekuti vanhu vazhinji vakazviita vakauraya madreams. Saka it's better tingonakidzwa tichitamba but tisiyane nevana vevanhu. Plus mune zvirwere mune zvinhu zvakawanda. I was telling him a lot of things. He adopted the system and then for sure anga asingaite izvozvo. Nanhasi haana kutizirwa, haana munhu waakamitisa. He is doing well, pushing life. Ndinofara ndichimuona. But vamwe vangu vechikuru vanga vasingakwanisi kuadopta to the teachings nezvamaideas vakazotizirwa kudhara vakanyura kumapurazi ikoko. Upenyu hwacho unenge uri hwekukikirisa hwekuti wakarora usati waredi wakapinda muzvinhu usati waredi. Kuvatarisa nawo havatarisike zvinhu zvinenge zvakaoma. But zvinhu zvaunenge wakazvikonzeresa wega. If you have a dream, you must protect it. If you have a vision, you must protect it. Sisi kana muri kuchikoro mafunga kuti imi moda kuita lawyer. Mukatamba nevarume muhuloya hwenyu hwamuri kudo, muchatimitisirwa chikoro chisati chapera. Ende vamwe venyu chiri kungokuita kuti murambe muri in condition maabortions. Otherwise hakuna munhu anoita chihure for a long time asina kuwana maconsequences machiri. Izvo ndakazviona izvo. Ini ndakazviona pavana vandinotungamirira vechisikana. Ukaona munhu akuva silent like vanasikana, you become so close to me when you are single. Father, my teachings end. Father, munondigonera. Father, munoziva. Father, munotaura mafacts. Izvozvo zvinoitika kana pasati pane boyfriend. Ukangoona mwanasikana ati zii akuzvidistance from you, you have been replaced by a boyfriend. Saka pane system inotanga kuitika yekuti mwana kana akurarwa akubviswa hembwe akudi anenge akuona kuti a zvino ndochiendereko kuna baba vaya vanotiudza kuti musaite izvozvo. Kutokutekstera chako kunenge kwakurema foni ukabata pana mufundisi wako so uchida kutaipa so inoita ngo wakatakura chidhina ugofunga maprinciples atechikudzidzisai. But munhu yeyo unozotanga kumbona nemastatus kuti oh, okay ndozviri kuitika. Unoona nyaya dzachinja paimbopostwa zvaJesu shit Jesus is my anchor to the ground, Jesus is my what, Jesus is this. Uchiti ukaposta mugroup richipostwa pamastatus ukaposta mugroup robva raiswa pamaprofile picture zvinobva zvamira. Dzimwe nguva unenge uchitoblokwa kuti usaone madevelopments. Izvozvo hazvitombolast because vakomana varipo mazuva anotovaziva vanenge kurova nebrain obva waperera. Waperera okushandisa akushandisa obva akusiya. We have been there. Saka feeling yekutanga yerube inovapengesa zvisingabvoiti zvekuti even ari madreams nemaideas aunenge uchimupa ukabatora ukagara even 2 hours wakagara pasi uchimulecturaso pakangoita rudo
zvese mudondo. But zvakadaro hazvimbo last. Unozoona dzoka manje. Father, things are not moving. Father, pray for me. Father, this. Nyaya isiye kuti Mwari hadi munhu. Mwari kana akafamba nemunhu ari consistent. Anofamba naye through thick and thin. But vana vedu vanopota vachiti pakangoita rudo vanomborasa ma dreams okanda kuroko. Kana arasiswa ndopa anozotsvaga father manje. Father, this. Father, ndauya. Father, motanga kuda kuti gadzirisa ma problems amana anotsvaga moga. Kana une ma dreams zvese zvinouya izvi ngazviuye, but uchiprotecta your dreams, because muchati mitisirwa, muchati itira ndikuzviziva kuti mune zvakawanda zvamunoitaka imimi zvekuti it goes totally against the teachings that I give you, and most of you manzwa nema heartbreaks ipapa makanyarara, because hazvitaurike, because ndo zvinhu zvandokuudzai nazvo every day. But pakangouya Ruben chete, apostle dzomheswa paside apa for 3 months, 4 months, munhu ari zi musi waanorambwa ndo paanoyatanga kuona importance yangu. By the way, regai ndisatangirire ipapapapa, because ndoda kuti mahelmets apfekwe, ndamborova vanhu misoro zisingabviti. Saka inini ndakaprotekta ma dreams angu, ndikabuda mazviri ndisina wandamitisa, ndisina wandavhiringidza upenyu, ndichisekwa zvichinzi vanofudza. Asi ndo zvakaita kuti zuva ranhasi ndione chiedza. Handina anondinongedzera ine achiti wakandimitisa wakadii. Ndokunzwa kuti kana dziri hope, kurumbidzai kumuka, kurumbidzai kumuka. Because ndaizviziva kuti rimwe ramazuva Mwari achati kana ada hake achandidana. Zvino ndodaoka history iri clean, kwete yekuti unenge wakamomoterwa netsvina. Ine handidi. Some you don't even care about that. Saka nhasi ndoda kutaura about something very important here. Something very important here. Dambudziko ratinaro kumayudzi rinokonzeresa kuti vanhu tirarame munhamo, tikurire munhamo, tigofira tiri munhamo. One problem inoitwa nemayuthi edu is vanojamba ma phases of life. Vanojamba ma phases of life. Ukaona uri muyuthi wekuti kana uchitsvaga basa unoti ndichagirei rese rese. Pane dambudziko rakaitika rekuti wakajamba phase of life. Of course vamwe vanozviita izvozvo nekuti vanenge vanawo ma CVs avo, then mabasa anovanetsa nekuda kwemhepo dzinenge dzakavhara, ivavo ndoo vatinoda kudeliverance zve. But vazhinji vanoita mabasa ekuti rese rese, zvinokonzereswa nekujamba ma phases. Upenyu une order. Upenyu hausi dhunge mutunge. Usamhanyire zvemberi uchijamba zvinhu pakata. Kukurumbidza kumedza kutsenga uchada. Unodzipwa. Chese chinofanira kupinda mudumbu ngachitsengwe. 9. Inonzi ichi yamunoita kusainzi yekuintegrated science, it's alimentary canal. Yekuti when you take the food inside your mouth, digestion inotangira mukanwa. The teeth are there to chew the food, to make it digestible. Then the saliva inoproduce irema enzymes anoita kuti chikafu chinyungudikewoso zvakanaka naka chidigestike. Then orova inonzi peristalsis, kunova kumedza. Rurimi robatsira inonzi peristalsis, chikafu chichipinda mudumbu chitanga kurova, peristalsis chichidzika chichidzika chichidzika. Ipoko kutsenga, ukasangotsenga unovhiringidza digestion. Even mate ane ma enzymes ainawo ekuita kuti chikafu chidigestike, hawane nguva because chikafu chisina kutsengwa. Saka unotovhiringidza zvinhu. Saka munhu ukakurumbidza kumedza, kutsenga usina, unodzipwa.
unodzipa. Saka mayuti edu ane problem hii. Ndirikushaya kuti mari amuruda kuita imimi nekubudirira kwamuruda kuita. Munokuita sei musina ma profession. Munokuita sei musina ma skill. Munokuita sei musina art. Munokuita sei musina chamunogona imimi. Alright. Upenyu zvaunoita. Vakomana nevasikana ndinzwe. Upenyu unozvarwa. Wazvarwa wokura woenda kuchikoro. Woenda kuchikoro. Zvese zvauri kuita kuno kumashuro uri kugadzira zvinhu zvichazokuraramisa mangwana. Kuchikoro auendere kunoverenga dzi. Kuchikoro unoenda kunogadzirira ramangwana kuti upenyu hwako mangwana ugova right. Saka chikoro chikava chikoro chekudzidza zveart, chikava chikoro chekudzidza whatever that you be learning there. You are doing it for your future. Waenda kuchikoro, wapedza chikoro. Unofanira kuchitanga kufunga. Kuti saka inini ndinoita nezvei ndikabvunzwa kuti inini ndinoita nezvei ndinopindura. Izvozvo zvaunoita izvozvo ndozvinodetermine the income yako iwewe. Zvekuzororwa kana kurora, it's a part inofanira kuzopinda munhu aenda through my phases eupenyu ekugadzirisa your personality, you personally, iwe wazvigadzirira ma CVs ako. Iwewe ndionogadzira upenyu hwako nhasi hwamangwana. Otherwise, whatever that you are doing today will determine your tomorrow. Kana ukasazoita uraki remadzinzangara, magic, miracle. But otherwise, if you skip the stages of life, life might as well be tough for you forever kusvika wafa. Mabasa edu ese ekungoti hanzi ana mahobo. Ma few attendant. Ana ese unoza ukaona rakandi challenge iri basa rekuti munhu wese anoregona. It only means hausati wagadzira your profession. Saka zvemereji zviri kuuya seko musoro mako iwewe. Usati wagadzira zvinhu zvinokupawo mari, zvinhu zvinoita kuti uchengete vabereki vako. Problem ndeyekuti marriage makutoitora seprofession kaimini. Manzi ndoda murume anondirora ndichengete vabereki vangu. Pane mumwe aindiudza nezvoro ndakanzwa tsitsi. I wanted to say a lot but ndakangoita end up ndakumupa prayer. Zvikanzi munhu wamwari ndakakura ndichitambura, vabereki vangu vachitambura, ini ndichingotambura, iwo zvino chiri kutambura, ndiri kudawo murume anondirora ndinyadzise vanondiseka ndakati ayayayayaya, uyu mwana auda kutobatsirwa, ndakati ndigambomira ndomupa maprayers. Akaramba ari mwana wejam, I want to help this lady. Kurorwa isi profession, kurorwa isi skill. Kurorwa isi another stage of life inoendwa kana munhu achingaita go through my other phases of life. Izvezvi mayuti yese akanditeerera izvi, kune kasina kana chakanoziva chakanogonawo chekutsvagisa mari. Dream yangosara muupenyu i1 kurorwa nekurora. Ipapo mukaita mistake yekujamba mafezes aya muchienda kustage inonzi kurorwa kana kurora, matambudziko eimomo mumarriage ari kuda mafezes amakajamba aya achakupushai kupwanya kuma marriages 2. Ndosaka uchiri kuona kuti mamarriages amazuva ano evapfana haasi kulasta. Rikaita 1 year Iraq. 6 months jacho munhu anopinda mumba akabuda. Because anopinda mumba nerudo, nemoyo werudo, nemafeelings. Nekuita pressure yekuti vananhingi vakapinda mudzimba ina sandapinda. But vachijamba mafezes ekuti mumba umu kana mapinda, munoda kubhadharwa marent. Munoda kutengwa manapukeni mukati hamutaneka, ndobasa regara munogona repamubhedha. Kuda kubhadharwa marent kana mane mwana, each and every day mwana achikura responsibility iri kuwanda. Ipapo tumabasa tikoni ngetwe manga manga. Saka financial responsibility ikakura kudarika the income. Mwana unoita problem mumba. Because kana munhu usina basa raunoti rakwera, raunogona wewewe, it means munhu anokupa mari yaada. Unongoziva kuti mari dziri kutambirwa nemayouth mumabasa umu, trust me, unonzwa tsitsi. Unonzwa tsitsi. Unonzwa kuti iri ndorinonzi basa reserese. Mari inenge ine imbalance yekuti akabvisa mari yetransport, obva abvisa mari yerent, obva abvisa yechikafu, haachakwanisi kutenga hembe.
Saka unopezera wakurama zvekumbunyikidza. Even zvakadaro munhu achirungofunga about kurorwa kana kurora. Which is not, I'm not even against it. Even me, I'm also looking forward to marry one of the days. But I will first go through the phases of life. Ndozotanga kutedza zvinhu zvinoenderana nenguva. There was a guy named David. David was a young man angari handsome, as I read for you. David ari handsome mwari anga ainai. But shoko ra mwari rinoti mukukura kwake David aiswera nemakwai kusango. Kumasango kwaiswera uko haana kuswera achitambisa nguva Davida. Pangari kusango zvinhu zvakaoma, vakoma vachiswera vachienjoya iye achiswera nemakwai. Ndoko aigadzira CV rake ikoko, ndoko aigadzira profession yake yaizomuparara mumangwana. Shoko ramwari rinoti paiti pakauya bhiye ikaiuya ichida kuataka makwai, David waingobata bhiye kuno musoro kuno bharura nemukanwa. Ukanga kukauya shumba ikada kubata makwai, David aibata musoro achidapura nemukanwa. Saka kumasango kwaitambura kwaita kunge kuri kushupikwa. Ndiyo nguva yakatorwa naDavid kugadzira CV rake raakanopresenta pamberi pamambo kubhuku ya 1 Samuel chapter 17 verse 33 kusvika 37. Saka nguva yenhamo, nguva yekushupika, nguva yekushaya, nguva yekuomerwa nezvinhu haisi nguva yekutanga kufunga kuti achandirora ndiani. Ndo nguva yekugadzira chichakuraramisa mangwana. Zvino vasikana vekwedu, kungorohwa nenhamo ndoda murume achandirora. Why do you believe kuti murume ndiachakubudisa munhamo? Ndosaka muri kudiswa munhamo, muchipinzwa munhamo. Unodiswa munhamo yekushupika obva onekwa kuti hauna kana content. Ende varume vanodherera sei vakadzi vasina content? Akadzi kuti hapana zvachobatsira nacho, hachifungi, hachina profession, ndakachinora chisina chinhu. Ane kudherera because unenge uri very empty. Even ukapinda mumba macho, you are not even creative, hauna maskills ekuunza mari. Ukasapiwa 100 yekutenga maveji zvinovhara naipapo. Vakadzi vavo vanodherereka zvisingabhaiti. Unoitwa ka housewife ka remote kekudzi go left go right enda pa center jump how high, ndozvaunongobvunza chete. Upenyu hwakaoma mayuts, but panguva yekuoma woma kweupenyu ndopanguva inogadzirwa CV richakupa upenyu hwakanaka. Vakomana vanoziva kumombe zvakunoita vanokuudza kuti hauna nguva yekuenda kuvasikana, hauna nguva yekuenda kumubhagu, hauna nguva yekuenda kumatoi, hauna nguva yekuita zvinoita vamwe vanhu. Because ukada kuita zvese zvisi mombe zvotiza. Saka upenyu hwekumombe hausi izi kuswerako. Ndakaona vakomana vekumombe havana nguva, havana social life. Mombe dzoda kuswera, mombe hadzidzoke dzega, ndiwo unodzidzora. Mombe ukangodziregeza dzinobudira 100 kilometers away ugosvika dzakasvika sei? Ndozvimwe chete, that was the lifestyle of David. Kune mumwe mukomana akati impressa so. Mukomana uyu akaona ndapasa chikoro ndiri kumareserva ikoko. Anditi I'm impressed, I wanna also write my O level. Ndokumirawo mabooks ako. Ndakamupa mabooks. Ndamupa mabooks. Akatanga kuverenga mabooks aya ari kumombe, akagara pasi pemushana. Mombe dzakadai so unodzitera ozoka obva averenga futi. Munhu anga akanyora ndokubva afoira, ndokubva ashaya hope because hapana munhu aimuinspire. Ainspirewa nemi ndokubva adzokera pabhuku. Adzokera pabhuku akatanga kuverenga so. Sometimes ndaitombomuteera kumombe kundomona akagara mombe dzichidya apa zvake. Padzichidya izi dzisingamhanye pabva achiverenga bhuku rake. Mukomana aya akapasa. Zvikatomitira kumberi ivo zvino vamutarisa upenyu hwake ke never guess. But CV rakagadzirwa mukushupika. Mukushupika munhu ngaafunge about kugadzira future. Ndakaona vafana vazhinji munguva dzekushupika ndo munguva dzavanoda kuita zvekurora futi. Ndofa uri rombe shamari. Do not miscalculate life. Uchiti hanzi mukadzi anochengetwa naMwari. Life inoda planning. Life I need speed. Life inoda kurongeka. I have a friend of mine. I think most of you munomuziya. Anonzi Gift Mongwe. Let me tell you a story about my friend. He inspires me. I also inspired him in the early stages of his life.
I met this friend of mine Tiriku Kudawende Okumapraz. Nagashika kwekwe, my friend Ari Kumapraz kwekwe. Achinditi, you know what? I'm very intelligent, you know. Dinoziva zvinhu, but life yandaka kurira kunoko yakandivharira. Handizive chakata, handizive chakata, handizive chakata. So we became friends. Ndikatanga kumuonesa ndichiti, ichi chinonzwa, tichitaura nyaya paipa, tichishare my ideas. He was a good listener. Angari munhu iyeyo kuti, when you are talking, anenge akateerera each and every detail of whatever that you are saying. Patime yatakagara tese, patime yatakararama tese, everything that I knew, he was knowing it. Wose ndakabva kuHarare ndichienda kumapraz, that's when I met him. Munhu iyeye is a very quick learner. Zvokuti ukamuona achitenderedza madhiri muHarare umu, you will be shocked. And his life nowadays, he can shock you. Saka zvakaitika ndezvekuti paakapedza chikoro anga ari ahead of me in andri form, I'm sure andri form 3, anga ari form 4. Ndokubva anyora form 4. Hazvina kubuda zvakanaka, ndokubva angosiyana nazvo. Ndokubva enda continue nechikoro, ndokubva ndadzokorodza chikoro, haanga kutoita zvekuto drive a tractor pa farm. Anditika, I drive a tractor pa farm paipa, ndokubva ndanyora form 4 yangu, ndokubva ndapasa. He came to me. Sanza, Baba, you are inspiring me. I'm thinking of going back to school. Ipapo age yake yanga yaenda. Ndokubva aenda kuna sekuru vangu, vainzi sekuru Ishmael. Ndokubva atanga kutaura nawo zvikanzi ndidzidzisei, ndokubva vamuinspire food. Ndokubva atodzokera kuchikoro. Ipapo anga munhu mukuru. There's another school yainzi Kasawe. Ndokanzwa kuti zvikanzi give akuenda kuchikoro. Saka ndichienda form 5. Iye anga form 4. Apa mind you, age yake neyangu, yeah, he is bigger than me when it comes to age. But he got the inspiration to follow good things. Ndokubva atanga kuverenga ari munhu mukuru. Ndokubva apasa. Ndichinoti form 6, anga form 5. What kind of a man is this? Munhu anotora chakanaka achidzidza. Even condition yakaoma, condition yanga irama mukomana. I don't want to expose his life. But you know him. Vanenge vari you will see him. He's a very anointed man of God now. He followed whatever Zakaita Shandaita, whatever good idea and even the churches. I tell you, so. But now come on, you will be shocked. That man amazed me. Did you not inform six about the same scoop and I did pop tama day and the ripo patagatiza for the Angari? Angaripo. But that's how he got his CV. From dust, Sarambuwe Utambu, I think we have Chemo Magara, Chakachin, Shinoka, Penu, Amangwan, I think we have put out Penu, Ingua, Gadra, Penu. Uwaona uchiputa upenyu wako munguwa kutambudzika, usharama uchitambudzika forever. Kune vanhu wari kutambura nekuti vane pfungwa dzakaora, havana pfungwa dzekugadziriswa. Paunotambura, pane mumwe mwana akandirwadza, ane 18 years kuPort Elizabeth. Akandi inbox. Situation that you get over, it's a very desolate situation. I'm 18 years old. My parents are sick. Ndini mutori musikana akusenza. Ndiri kutambira 2.5. Hey, zvakadi zvakandikada shame. That's a sad story. Zvikanzi ndipewo group number. Ndambisa group report Elizabeth. Kwakubuda mugroup racho. Ndobvabuda ndobvanuti ziri ndiye zi. Wamujolo. Saka this was 4 months ago. Kwakuzouya nezuro. Zvikanzi baba ndibatsireo, I'm pregnant and the boy is running away. Saka patoti madimonera, patoti ndimwarere akarasa munhu kana kuti munhu ndiye asina focus. Namuwa zvino kuti mwari hanawe. David was the chosen of all the kids of Jesse, of all the children of Jesse, but aiendeswa kumakwai, mwari kuendesa kumakwai kuti udzidze upenyu. David CV rako ucharigadzira imomo, mwari ndo vachatumira shumba. The shumba is not coming to kill you. Kune imwe poverty inotumirwa namwari muupenyu wako to train you for the future. Biye ikauya David usatize, it's not God who is sending this one to kill you, it's God who is sending it to train you. Goriati panozouya mune mapedza naye kudhara. Ndoga handaka miti zvose kamukoma nazvo ndakati aiwa ndapfunza kuti nai imi mune muchimbaitireko sex without marriage. Zvakangoitika ndakati aiwa usandudzi izvozvo sex
Sex is a process, it's a bigger process. Pano diswa yembe, pano kwa romance, pano zawa mumba. Vanhu vanoita avaitire pa public, munotoenda makatozvironga zvinhu. The future has been killed. Yatofa future baba. Takumirira 9 months dzemimba. Kana vakasabatwa nemweya wesakano kusotora. Vonda kucheneswa navanhu, but kuna Mwari vakashiba. Vazhinji future yenyu munouraya mega, munouraya mega youth. You kill your future by jumping. Order of life. Nguva yekutambura isinguva yekuzvitambisa, nguva yekutambura isinguva yekuzvipereka kuvarume, nguva yekutambura isinguva yekurora, nguva yekutambura inguva yekugadzira CV. Kuti usazopota uchitsvaga basa uchiti ndirikutsvaga reserese. Ukatsvaga reserese vari kupawo mari yeserese. Ita basa rekuti kana usipo hakuna anogona kuriita. Renyu rekuona tarisa chiuyu chakudira vhiyo wakotarisa kuti iri panhamba anobva wamisa. Rekungomira pagedhi uchibvunza kuti muri kuenda kupi. Kuna ma 57, oh ok, regaiti wafonere. Aripo kuna anonzi panga panonzi ningi, we mutore. Even ini ndikasvika ndozviita. Zvekukoro bhai ndozvigona wezvi. Everybody can do it. Ita basa rekuti mumwe munhu akanzi aite anozvitadza bhozo wakazvendera kuchikoro. Kana usina kuzvendera kuchikoro tsvaga a way to learn about it. There are plenty ways to have skills. There are plenty ways to have a profession. There are plenty ways to have an art which can make you live. Ndikati wauraya future yako, ipapa uchatokuwara. Namwe munhu uyu tisambove takanyepera Mwari inhamo yekusarongeka. Saka zvamaita mujolo maiti muri kugadzirisa life ipa. Zvechihure izvi zvekurarwararwa usina kurorwa izvi. Isu takapinda namo madhiri mutikati inini hangu zvekutizisa kumapurazi handidi. Vose vekumapurazi vangu vanokutizisa even kungokuonawo nemwanasikana wavo. Vanotoya naye. Ndakazviramba zvese izvo ndikati ndine mamwe ramangwana randoda kuteera. Saka chimbonimirirai. Kweiwewe, munguva yenhamo inoyi chii chauri kuita? Things are hard for you, things are tight for you. Hausiriwo wakatanga nazve. Munguva yenhamo inguva yekutsvaga kuti ndingaitei chingandipe ramangwana rakanaka. Some of us, we became mechanics munguva yenhamo. I'm a mechanic by profession, papa. Kuchikoro ndakaenda. Kati zvikanetsa ndinonobvisa mabrake pads, motonipa 350. Zvikanetsa ndobvisa clutch, motonipa 3000. Tinotobata kutopfeka uniform kwatotanga. But iwe hauna kana chaunoziva, chingori brand dzako imarriage. Makeke haugone kugadzira, dzwara haugone kupenda, hauna kana basa raunoziva raunotirirako kana uchitsvaga basa. Hauna CV. Gadzira, begin to think about making your CV right now. Kana uchida kuti upenyu nhamo izokuperera. Kana uchida kuti upenyu uzokupfavira. Vese vanhu vese vanokuinspire iwewe, tarisa vasikana vese vaunoyemura. Ugovabvunza kuti munoita nezvei, vanokuudza kuti tine basa ratinogona. Iwe unoshaya basa because hauna kwaunoti kwako, kwaenda mhepo ndokwaunoenda. Ikati north hobva wanangako, west hobva wanangako, ikati pakati hobva wanangako, kwese kwiri redzikire muhobva wemambaira haunangako. Hauna kana kwako, unenge munhu wekumapurazi. Hauna kana anything, even mumarriage macho chauri kuda mauda kupinda, you have nothing to offer. Kunze kwesele mukadzi mukuru. Haigona kungofamba muchizvidhekoreta kumeso musina kudhekoreta maCVs enyu. Ok, chikoro makafoera maHugh Egger. Chikoro maybe makajagwa nacho, but kune zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu pasina kana chikoro zvapo. Kungodzidzira practically. Ora, look at this. David anodzidzira kuuraya shumba musango. Saka hakuna munhu panyika pano ane simba kudarika shumba. David anodzidzira kuuraya bhiye musango. Hakuna munhu ane simba kudarika bhiye, but David ndoko akazvitrainera ikoko. Saka panapa pakaita problem yekuti ukaverenga this story from Samuel, 1 Samuel chapter 17, kune murume wainzi Goriath. Murume wainzi Goriath uyu akauya achituka vaIsraelite pavakaenda kuhondo. Akabuda zvakanzi ndoda kukuchallenja imeso inini, anenge andirova. Munenge mama kings edu imi, munenge makutitonga. But tikakurova ichete mahwana atotanga.
zvinonzi vakaswerera achishaudza achituka namwari achidii achidii hapana kana munhu wana akabuda kuti achallenge ane naGoriath mambo soo ndo akangogara soo achiona kuti hapana papakaipa panapa vachingobvunzana bvunzana tenda ngaende kanzi haiwe murume hanzi kunyatsomuona zvakanaka naka murume akakura here David ndokutumwa tumwa nababa vake zvakanzi varume vagarisa kuhondo kwacho kwakafita kunge kuri kurwiwa stereki tora mukaka nechingwa ichi unopa vako mavako baba havasi kuziva kuti varume vese kugarisa kuhondo kumurume wani chete ari kungotaura nonsense varume vese votya David wekumakwai ndokubva atera kuhondo kwekwe nechikafu vakoma kwakunosvikira zvakanzi nhaye indawo chifarisa uri kudei kunoku vakoma ndo zvamunogona zvekutaurisa kuna David but Goriati makanyarara mucheka dzafa zvakanzi aiwa ndatumwa nezvinhu izvi saka David paari kuona hondo yakamira sowa bata vakoma kati what's happening ndokubva kubvunza vanhu zvakanzi chiko chiri kuitika panapa zvakanzi paita murume uyo ari apoyo murume ari kutyisa vanhu ari kutuka mwari waisraeri zvakanzi manje anomurova anopiwei David akafamba achibvunza vanhu vese achibvunza vanhu vese kusvika nyuzi dzasvika kuvakoma kuti mukupanha wako ndo zvaari kubvunza panapa nyamba chikuita kuti mupanha abvunze iCV ane kwaakambozviita mupanha vamwe venyu mabasa anobuda bikana inouya but hamuna chamunoziva hamuna chamunogona pese pane mabasa aadvertiswa ari kudiwa acertain person iwo hapana pawakambokwana because hauna kana kana any content hauna ukaona uri munhu akanditeerera pano uri mukomana kana musikana hauna profession hauna skill hauna art hauna chaunogona go back to the bushes and make your CVs handisi kutaura about chikoro chete vamwe ndeve chikoro vamwe ndeve maskills vamwe ndeve chi zvese izvozvozvozvo zvinodiwa pamunhu kana usina ichozvozvo you need to go back to the center haiona kumbochimbomira maprayers emunamata emamanager you need to fix your CV chakaita kuti David akwanise kubvunza kuti murume uyu anopiwe ainge atoona akunda kudhara because akakunda zvinokunda Goriati munhu iye akauraya shumba akaibvarira nemukanwa your CV gives you confidence to life ndobva mukoma wake azvinzwa akaita hasha ndobva zvanzwikwa zvikanzi Davhida ndo zvaari kubvunza zvikanzi naso munzei kunoku ndokubva David asvika pana mambo paverse 31 1 Samuel chapter 17 verse 31 inoti some men heard what David had said and they told Saul who sent for him David said to Saul your majesty no one should be afraid of this Philistine I will go and fight him ipapa ibasa remuofisi paiswa kombyuta pachaunoziva kudzvanya foni chete zvese zvemakombyuta zvinogonaunofanira kuchigona kudzvanya ukaona usingagona kudzvanya kombyuta this generation musoro unenge wakangozara mvura chete kombyuta yangofanira ndofoni yemazuvano no one should be afraid of this Philistine I will go and fight him no answered the Saul How could you fight him? You are just a boy. And he has been a soldier all his life. Handini mukona zvinoitika imi vanhu imi. Panofira nyaya dzenyu imi. Kana uchitaura nemabhosi. Apo pari kunzi you are just a boy. Zvikureva kuti hauna kana chimwe chinhu chaunoziva. You are just a desperate man wekuti. You are just wakangofanana nevamwe. You don't have content. Saka ipapa pandopa nofira nyaya dzevanhu vazhinji ukaonekwa kuti hauna content even ndikakuluza I can find somebody better. Zvinoita kuti kana yasvika nguva yemanegotiations yemari anokupai anoda ukada kutaura yaunoda anobva kuti ha don't worry we'll find another one because iwewe munhu akaita kunge iwewe ari very easy to find. You are just a boy and this one has been a soldier for years. Kana une content so uchitaura nemurungu achitarisa kuti history yemunhu CV rake anototya kutaura zvina basa because anotaura kuti munhu is fit for this job and this is the proper person that I need he is important in this way in this way in this way zvino vedu vanongoenda vanenge unenge uchitozvisa tsitsi hauna kana anything to present that represents you
Hindi ni mawoko chete. Handi no gona, handi no gona, handi no gona. Ndoza unongo gona. What's your CV? Wakambo ite umu upenyu. Chwa waka garara pasu uchi stada. Kushiriko shuma kusu shuma 2 months. Shiriko shuma kusu shuma 3 months. Kune shuma computer literacy ya 1 month. Kune computer literacy ya 1 week chayo. Jesus, shwa. Unupe nongo na shwa. Wakashu paila mchi foda jago so. Kune knowledge. Uri full. Ashina disa uruko wane hausu geramcha ni makomputa. Kwete kuti TV kango zima so oto deza. Mwane wa posi kutu yae mudi bati zile. Uno chika shosi. Ano chika bakuwana kuta ya ya pana shosi kano wapa. Ando kuderela. Uchipiwa mari msuwa 34. Jezi zikupiwa mari msuwa 34. Ani kama wano chika intelligence. Wano chika content ya munu kuta. Iri ndoro nwa nzipi uzumana. Pana shosi kano wapa. Even ukazipa mari msuwa kata. Ati goni kukomplena. Ha goni kuagiwa. Ha goni. He doesn't even know how to talk. Empty. Then David, then King answered, no, answered so. How could you fight him? You are just a boy. And he could, he has been a soldier for all his life. 34, your majesty, David said, I take care of my father's sheep. This is deceiving. Whenever a lion or a bear carries off the lamb, I go after it, I attack it and rescue the lamb. And if the lion or bear turns on me, I grab it by the throat and beat it to death. I have killed lions, not one, and bears. I will do the same to this heathen Philistine who has defied the army of the living God. The Lord saved me from the lions and the bear. He will save me from this Philistine. All right. So answered, go and the Lord be with you. Apeza shwake mkumana. Kwe soko ambone kwa mumu wake. Patipazo tanga kukulita CV. Pone kwa tupaita jemurume. Doza na. Nae mkumana asikana. Kufunga kwa hini ni CV ili mwishande. Wanulele. Wani nye wasika beku unzuwa. Jamuno tawarai nini jamuno gona. Ukangonyora kwa CV. Manu kwa watu ziwa kuli this kind of a person I'm dealing with. Is like this. So even for my negotiations, Emari, tunuko na ushikapaka daiso. Working experience, dololo. CV, apana na jaganyo, wango ni mahiu ega. Okay, mahiu to manzu lisa. But what about jino? Jamaka lo statao, meka. Jino muhundu ta bossi. Pa kushikapa kute, awe, atika kwa sabu negotiate. Na Emari, sina baso. Tunuko na kupesa. Nosa kama shika kutawara ni CV lako. Aka kuona CV lako, no, no, how shallow you are. And what's your CV? Sisi Dorika, makaitei. Pretty much a marriage check. Not about you, Garabu, to put in a relationship because marriage has been your goal for years. 6 years, this is over a Mashuro. Who put in a room because those are all attacked yet. They all want to put in a profession, which pointed up my skills, which prompted Papa course. Who's not going to be all with any problem. There was no one in my papers. I want to go on. Walk to Kambasa, then Zira Takanaka, which is pure my irreasonable. Who are these old marriage and workers? Not Pazares, that's the gym. Asi padare nenda zira, asi chenge chema bereke, ende bichafu makadao. Kana mapi wakamarika shoma kumabasa kwenye kufungai jineta kutimu jikuze mkatu openyo. Brand yourself! Kune wanu wakaji branda, wakaji hendisa kuma university, wachishanga mabasa asina basa. Kune wanu wakaji hendisa kuma college, wachishanga mabasa asina basa. Marishoma isi a problem, but wacha, unaita ni marishoma yaju. Abono tambira marishoma inotanga kurwa nechi budget yetu vasikana kune kune tuma girlfriend hope pa WhatsApp ndakaudza vamwe ndikati ukaona uchiri mukomana uchiri jaha usamirire kuzofunga wa mu marriage kugadzira upenyu wako gadzira izvezvi ndomukana waina ausati wane responsibility yakawanda zvino mukomana hasara kugona kuzvitekera zvikabudura zvakakwana already atofunga about a girl to marry. You can be in love with a girl. Muchifunga, muchiwumpana, shakanaka, muchiwudzana zvokugadzira upenyu. Pasina vanhu zvokumborora zvinongodana nhasi mangwana utandirora rine. Zvizhinji zvinogadzirwa tarorana. Vasikana vedu vari desperate. Don't be. Vakomana, listen to me. Kana uri mukomana akanditerera. Don't just say yes to everything that a girl says. Because kune vasikana vasitorina direction. Vasikana vasingazive chavanoda muupenyu. Ana chano gona, ana chano ziba, ana kana course, ana kana anything chano gona uche maoko so.
Saka ane nasina kubowana dzidziso yakaitonge ino ana tete vanomudza ana mai ana mbuya ana inspiration ukanzwa akukuti saka uchandirora rini akusi kuti anopenga but ndo zvaakadzidziswa muupenyu but you will be a bright guy munhu anotanga kutaura zvakadai so be clear kuti ndiri kumbogadzira chi upenyu haikona kudivetwa zvinhu zvako nekuda kwekuti munhu akukupa pressure unorasika anenge achitotaura mukurasika then you all follow mukurasika hanzi hazvina basa izvo saka anenge ari desperate zvekuti even ukataura zvandani chino iwe chagabhi chana chete undirore chagabhi chana chete undirore yoita no toda kumbogadzira upenyu toda kumbogadzira kana une madreams ako tanga wazadzikisa madreams ako tanga wazadzikisa zvaunoshuwira life can be very very tough ichikuvharira panze kwemakore akawanda but there can be a time when everything releases takazviona isusu I'm talking to my youth and my visions ari kutarisira kuzova something better in the future never give up mukutambura ndo munogadzirwa CV takabva nemomo imagine kuti ndakaziva mwari ndiri mwana mudiki but ndichimuziva mwari yeye ndakarara muupenyu hwekutambura upenyu hwenzara upenyu hweku I believe that in my family like in our family yedu yese vana vamai vangu if there is a person who suffered it's me I became a parent when I was around 15 16 years ndokana ndichikudza inyaya I had my sister's kids my sister passed away in whatever that conditions yakati bvisa mahara takarwa nemuramba tsvina ndikatanga kugara kumapraza I had love for them I had support for them I loved these kids too much zvekuti I couldn't afford to leave them vachitambura takanogara mumacondition yekuti yaida kuti ndivepo for them to survive so I became a parent ndikaita take care of them imagine uchengeta nherera pato kutambura takagara dzimwe nzvimbo dzisingaite imba yekuti mvura ikanaya munotomborara makamira because zvinenge zvierera nemumba imomo dzimwe nguva nyoka uchidzwana mumba kwataigara kwanga kusina kana next door gara kuseri kwemakuwawo sango kumafamuzuwa vakakura neni they know this kind of lifestyle it was very tough for me but ndiri munhu aiva nehope and aive nevision yekuti one day I shall come out of this I took care of my old father who passed away and I took care of these kids until they reached a certain age yekuti vanga vakura vagona kuzvionera ndakavadzidzisa zvese ndakavachengeta murudo vakakura I even have some pictures and also ndinawo I think one of them is one vanga vari ku launch yeku Pretoria anga aripo for the first time aitora ma cameras and the other rasta one ani ma rasta ndindakavachengeta kumane vavo but zvanga zvakaoma I never hoped to see them growing that like that asi mwari akavachengeta vatokura atove majaha ukavabvunza kuti where are your parents they will point out to me zvaitika ndiri mwana mudiki bandina mwari ndikafamba makore ese iyayo zvikapfuura ndichingotenda kuti one day there is gonna be light inini ndaifamba nevakomana Samuel na David andina kubvira ndambojudja mwari kana kumutuka because of my sufferings because I had a feeling mandiri unoda munhu ari intelligent munhu ari intelligent you can feel it in your blood kuti inini ndakapenga inini you can feel it undozviziva kuti ndinogona ndinoziva ndakadai so handitye ndine confidence ndaizvifila in my blood saka ndaizviziva kuti mangwana one way or the other ndikazowana platform but zvakanditorera nguva it took me time ndikambozama this and that hazvina kumbofamba ndikazama this and that hazvina kumbofamba finally I don't want to lie to you I can't say I'm on my best but I'm okay handiri kunyepera mwari whatever that I need I have and the simba rekuenda mberi ndinombozvibvunza kuti hey
ingatainda ka mess up with my life was I gonna see this brighter day. Saka vazhinji venyu mune problem yekuti kana mune ma dreams munobva marasa hope because of my situations amunosangana nawo. Life can be tough unogona kungochirarama nevanhu vanenge vachikutambudza but iwo ziva zvakavinga ipapo. Handi kuda kukura ubve ipapo. Chengetwa vachikubata zvaka zvisiri right. Iwe uchingodzidza uite zvechikoro upedze ipapo ukakura wozvibvira in peace. Uenda papo ega wotanga upenyu hwako wozovachengeta munhu anonamata ari venge chakaipa. Problem is nguva yekunge munhu achibatwa rafu. Unotizira maoko ema boyfriends. Unotizira maoko evarume. Unozvipushira kuma unnecessary marriages. Aunozongonobuda futi. Vangopiwa vana kana unenge uchitambudzwa. Munhu akapinda zvematsavatsa vakazhinji kacho anobatwa nekuserwerwa uko. Prepare yourself to be a good girl, a matured girl. Ane ma CVs ake ane zvinhu zvaanogonawo. Chikoro chinogona kunge chichikuvhara. Kana uchakaramba because of unherera kana kuti kutambudzika. But what you need to do is think about other things besides school. Chinoita kuti ugovawo nebasa raunogona. Mazuva ano mabasa ari kunetsa mayouth. Mazuva ano mabasa ari kunetsa. But mabasa achinetsa kudaro. Vanhu vari kurarama zvakanaka. Vanhu vakanodzidza makosis. Ekuti vanogona kuzvishandira vega kumba. Do not waste your time muchiita madegree asina musoro. Madegree ekuti hakwanise kukupa. Right? Kune vanhu vandakadzidza navo vakawanda inini. Ekuti anokudza handi kunoita archaeology. But okay. Ari kuuniversity. 4 years dzese dzaanongoita archaeology. Kune mumwe munhu anongoita chikosi chake chekushanda nebasa remaoko for 1 year. Achipedza 1 year achambomirire kuemployiwa nemunhu akutanga kuzviitira nemaoko. Pamunozopedza 4 years anenge akudhiraivha understand anechi provided that this person is focused. Handisi kushora chikoro, ndiri kuti kana muchiita chikoro you must be careful. Kune mamwe ma unnecessary degrees ari kuprovidwa nema university only just for taking money. Hauna kwaunoemployiwa nawo ma degrees yavo. Those 4 years you can do something better. Tarisai zvinhu haigona kungonakidzwa nekunzi makadzidza. Tarisai zvamuri kuita zvacho. Ndinokurudzira vanhu kudzidza, ndinokurudzira vanhu kuva nema profession. This is the first thing that I ever push people to. Because ndakaenda kuchikoro handisi mudofo. But kune zvinhu zvakaitwa nevanhu vachirungogara kumamisha uko vatakadzana uko. Pane vanhu vanotoziva vakawandisa vatakadzana uko kwakutama uko. Vakati ichiri mafomu 4 zvakanzi kuyunivhesiti ofunzo pari kuitei. Chimwe chidigiri chisina kana basa. Ita zvinhu zvine market, ita zvinhu zvine mabasa akawanda from Zimbabwe, South Africa, zvichizoenda kunana overseas. Zvinotori nani kuita nesi. Hakuna kusina manesi, hakuna kusingarwariwa, hakuna kusingafiwe. Ko archaeology unoitei nayo. Kana makuita zvinhu zvenyu fungai. Saka ukapotswa nechikoro, you can think about other things. I have already told you, my sister is an educated woman. But vanorarama nekuruka musoro. Education hachitomboshanda. Maybe education inomboshanda pakugona kucommunicator nekuva a good person. But chinovararamisa kumona musoro, iwe haugoni kumona musoro. Maoko ako chaanogona kukorobha chete asingagoni kukorobha ndiani. Vanondipa mari shoma, vanondipa mari shoma. Iyoyo ndo inoenderana nemunhu asina chaanoziva, empty vessel. Muchitambira mari shoma, muchisevha, muchitarisa tumakosi tumwe online, tumwe tuchi, muchiita tumacertificates, muchiunganidza. Ende kana munhu wakuita chinhu haigona kuwanza zvinhu. Don't be a jack of all trades, a champion of none. Concentrate on one thing chinokupa upenyu. Ukatanga kuita certificate kekutanga obva taiwa tauda kuita inonzi higher level uchikwidza uchikwidza kusvika wachibababa kana chimamba mama cheprofession yako. Vakomana zviriko zvana welding, zviriko zvana mechanics. Kana usina kwekunozvidzidzira tsvaga makanika anokanika uti ndinopota ndichikubatsirai kubata maspana. And the best mechanic that you can ever had asi munhu akaenda kunoita theory.
Munareta practical, Munanova Zoto Munagabane problem, Munavamona eat brutal, you misfire, check out my plugs. Munana plugs are right, probably my valves at a bender. It's a general knowledge that you get when you are working as an assistant mechanic. Kana uchiona kuti hauna mari yekunodzidzira building, enda pano na mabhiridha upote uchibatsirana nawo uchidya sadza rawo iroro. Vachikupoka pisi kemari musi weekend waunenge wabva kubasa rako remahobo. Chikuirita zvizvo, vanhu vese vanoshanda vanoda ma assistant vari willing to learn. Wachiruka msoro so uchuonawo kana zvazo neta zvekudzidza ipapo vatsvaka anokudzidzisa. There are a lot of things that you can do, but provided unoda zvakanakira provision here inobva yanopinda yobva ita CV rako rinogara mauri through experience. Even ukazvidzidzira kumunhu wobva wazvigadzirira certificate uchiti ndo kwandakaitirawo anokubvunza ndiani. It's just an example. And ndikukukurudzirai kuti mugadzire zvinhu zvefake. I'm just giving an example. Example yangu iri kutsimbisa kuti whatever that you learn will stick into your body. The written paper pa CV rinenge rakungoseva kungozadzikisa kuti ricommunicate zviri mauri nemurungu. Zvana carpentry zvese munofanira kuongororawo nyika yedu zvairi. Kudhara ndoba zvainzwe kuchingopedza ini. I remember brother yangu inini ichipedza chikoro yakangopedza form 4 airamba mabasa every week. Vaenda kumabasa kutambira every week. Patakazonokura isusu, I've never been employed in Zimbabwe, never. Even in South Africa takangoya muno tikatanga kugweja, but aitotenga mota nazvo tichigweja tichikanika mota tichidivi tichitsvaga mari kaitokanika tichitoita mari muno. Wewe unoita nezvei? Professional driver of Chikorobo. Ndoda kuti ufunge kuti chii chaungaite neupenyu hwako. Otherwise unofaure rombe wewe. Mari shoma yauri kutambira iyoyo, it can change your life. Mari shoma yauri kutambira, it can change your life. Inini ndichipedza zvemechanics ndakafunga kuti ina njada for my own personal reasons because my calling was around. Ndakatanga kutenga zvinhu zvangu zvecatering over a year. Ndabva ndatanga kuzviudza kuti zvekuswera ndichitenga tuhembe ndichionekwa nevanhu ndichisenda mapicture zvinhu dzakachena, that's nonsense. Ndakasiya kutotenga hembe zvachose, ndikati dziri pano kutenga dzakasimba, ndopeka gore rese. Ndikatanga kutenga zvinhu zvangu zvecatering one one ndichizviunganidza. Pakazopera gore risapera ndakandazviunganidza. This is how you do it, my youth. Kana munhu uchida kutenda zvinhu as a youth who is growing, auyerekani wanemba akazara wee. Iko zvino kune anonzi malabor yaya. Kana une an item yaunoda kutangisa a business, vese vamunofunga kuti vakatenga zvinhu inikeshi vaye vabvunze mari yavanotambira. Anokutengera firiji 9000 but iye achitambira 3000 kubasa. Ugomubvunza kuti zvako wakazvita se? It was a result of self-discipline and financial discipline nekuva patient nedisipline yekuti unozviudza kuti okay, pa-1000 yangu pa-9 months ndikabona nchingoisa paside, pakupera 9 months then ndanayo firiji yandakatageta. Uchimuona akazounganidza zvinhu nofunga kuti akazvitenga over a day. Kana kune mayuth asina kana chinhu vane mumba munenge ground rebhora rokuti kungopinza Ronaldo imomo, maskiri ese anomaita une kana chauinacho, but manager akazara musoro. Ende vasikana kuzimbabwe makaimboitwa sei wenini? Wai musingaitonge vasikana vamwewo vekuti anotori neproper room yake yaainayo iri well decorated, ine mbhedha, ine TV, ine Wi-Fi, ine zvese, nekuti akagara anenge ari comfortable. So unenge uchigara mumba munenge muzumbu muri 3 feet makaungana kunge makonzo. Hamuna kana idea yekumboimprovawo yo livelihood, kungochinjawo lifestyle yako. So brand dzakamhanya kuitwa sei? What happened to you?
TV. Phone ndo TV ndo zvese. Ndoda kusika gare mumba bodza muna entertainment. Firiji jaya hamuna mvura nechipisa. Feni jaya huna. Mungori neka mbedha kanika ni makumbo 3 imeshamwari yako ikawandira uko kubva ke imeshamwari yako ikawandira kuchipindi kukasiso mumba. Tikatoshika toshaya pekugara tobeka kuti hai tofanira zvogara pasi toda madziro kana hapana pekugara tikagari pamubhedha wenyu. Dzimwe girls dzakarongeka unani kamubhedha kake kanika kachikwa machira ewhite neka pingi neka mudhori kake kubva kuti haa vakarongeka zvisa. Dzidza kuva nezvinhu musati marorwa, dzidza kuva nezvinhu musati marora. I did that ndikaunganidza zvinhu pakazopera gore ndomuka the 8th month. Ndakaunganidza zvinhu zvangu zvimwe ndakazvitengesa zvimwe ndakazvipa vanhu pandakatanga basa ramwari zvimwe ndichina zvinhu. But I didn't buy them over a night, I didn't buy them over a day. Yo ndakada chinhu marriage ndo yakazara musoro. Usajambe mafaces eupenyu unofaura rombe. Aozana mbona na madhara yekuti achirumwedza mahobo 86 years ugoshiwa kuti saka mai upenyu hukuenda kupi. Akazviregerera panga ari mahobo aifanira kunga ane bhuku rezvinhu zvaaiverenga chikosi cheimwe college yari attached to yekuti usiku paanenge akagadha aashandisa usiku kurara uchibiridzira mabhosi kuti anongorara usiku hwakamuka shandisa kuverenga something chaunodzidzira. Zvakawanda zvimakosi zvekuita. Kune vana vangu vandiri kudzidzisa kuti itai zvekubheka. Kune vanhu vanobheka makeke vachitoita mari vakagara hauna need yekuemployiwa. Ukangozvizira chete waakuda marketing strategy wauya kuno kuisu tokuudza tozviziva zvemarketing izvi. Chawakunida ichazi profession yamarketing manje kuti makeke angu ndomamaketa sei. Musoro wangu wandinoruka ndoumaketa sei. Manails angu andino hauna pazvese zvaona kana zvaunogona. Chaunogona kuslaya paFacebook apa uri empty. Wakamira mudzimba dzevanhu nemumota dzevanhu uchiita kunge upenyu huri kufamba. Chimbotora mapikicha uri kwako tione muzumbu paunogara. Waona vanhu vandaunya kuslaya paFacebook hapana chinombozikanwa business wise, hana profession, hana mari. Pese pangosvikira pape vanhu pane kapikicha kakanaka. Anotoka picha wakafunga kuti life iri kufaya. Chimboita get into the life. Tozviziva kaizvozvo. Kune vatakaona vakawanda vanenge vachingosireya paFacebook apo. Panozoona kuti uri kubatsira vanhu achiuya ukanzwa maproblems ake, you can never guess kuti ndo maproblems aanenge anawo. Obva mubvunza saka uri kuita nezvei. Ndiri kutotsvaka basa rese rese zvangu. Ndemwari akubatsirai mayuthi. Nguva inoye uyuthi ndonguva yekugadzira ramangwana rakanaka, ndonguva yekugadzira zvinhu zvichakuraramisai, ndonguva yekubvisa nhamo. David kana uri musango haisi nguva yechihure, haisi nguva yekutsvaka vakadzi, haisi nguva yekuti vakadzi vachauya. But usajambe chronology yezvinhu, ita ugadzire CV rako ukazoenda pamberi pamambo uchivaudza kuti mambo endinogona kurova havarambe because unoitaura zvinhu zvihombe. David haana kutanga kurova Goriati, akatangira kushumba. Hey, mazuva ano mari dzacho inini unofunga kuti uchaita mari, unofunga kuti ungapromote kwemba memunhu iyo. Kana munhu nema, kana munhu uchida kupromotwa uri mahobho unoda kupromotwa sei? Kana munhu uchida kupromotwa uri house girl unoda kupromotwa sei? Kune rimwe basa rekuti hapana kana promotion, even ukanzwa promotwa i500 dzimwe nguva haisviki, ukapiwa 200 kune kwakumberi. Shandisai mikana yaminayo idiki to make yourself big and change your life. Joseph the dream akarota achipfugamirwa ne family yake yese including baba naamai. Arota achipfugamirwa akachengetedza dream yake akatambenda kure. Ukaverenga pana Genesis chapter 39 verse 6 mukomana uyu akarota dream. Vakoma ndokuita jealous nedream because dream ine musoro unotozviona wega kuti apa panapa panenge pane chirevo. Arota dream yeye vakoma ndobva vamuvenga vakada kumuuraya. Zvikanzi akumuuraya kuiti ngatimutengesei. Mukomana atengeswa paipai. In
Seta ana kutengeswa mukomana uyu. Vakamu kandira mugomba, vakandira mugomba. Akazouya akanhongwa nevakomana vainzi maIshmaelites. So these guys, they were assuming kuti vachamuona afa, but these people were passing by. Vakamuona vakabva vamu tora. Munhu ane dream hafe zvekumhanya. Kana une dream, kana une future yakarongwa naMwari, even ukapinda munhamo, ukapinda masituations akaita sei, hausikumbofa. Chararama kusvika zvakataurwa naMwari muupenyu hwako zvazadzikiswa. Ndokubva atorwa nemaIshmaelites, ndokubva anotengeswa kune murume ainzi Potifa kuIjipita. Murume anonzi Potifa akanakirwa nemukomana ainzi Josepha, mukomana wemadreams. Mukomana anonzi Josepha ane madreams akanaka, ari kuziva kuti future is carrying bigger things for me. Ndokubva andambokuudza kuti angari endi sam paverse 39 Genesis chapter 39 verse 6. Saka madhamu obvaonakirwa neendi sam akati handirwamborana nacho chimupana ichi. Jose akaramba zvikanzi handingambokufadzei ini ndichigumbira Mwari azviti. He was protecting his dreams. Munhu ane madreams anorarama a certain life yekuprotekta his dreams. Aigona kuroora kana kuroorwa usati wazadzikisa zvaunoda. Aigona kudiverta your dreams and missions because of unnecessary things that comes your way. Mumwe munhu anokuitisa redi usati waredi. Dzimwe nguva ukazviaccepta inenge iri way of the devil to divert you from your specific goals that you have. Anokuisa mukati mekuti hauzombokwanisi kuzadzikisa chishuwo chimwe wako. David, Josepha dei akarara na madhama. Mwari vaitodhipata kwaari, vaitoti no, this guy is not worthy. But akaprotekta dream yake nekuziva kuti kumberi kwangu kune zvinhu zvakanaka. Akaramba kurara nabhosi. Kune zvichauya, kune vachauya vachiti ngatiroranei. Vamwe vacho vachida kutiza nhamo nenzara dzekumba kwavo, vaona kuti iwewe une future, you are bright. Usangobvuma kuitwa zvisina basa rese. Tanga wafollowa madreams ako ozorora at your given time. Zvawakati woda kuita, ita izvozvo. Follow and pursue and protect your dreams. Zvinouya munzira ngazvisakubvise pafocus yezvinhu zvawakaronga iwewe. Unnecessary relationship, unnecessary marriages ekuti unotanga kuregreta wamukati kuti hazvina kuchipa vana baba nanamai mudzimba. Be able to say, I'm not ready. You need to take care of your parents. Vazhinji vakapinda munzimba, varume havadi zvekupota munhu zvinochengeta vana mai. Havazvidi. Usakadza kubereka kuchengeta mubereki wako. Gona kutanga wazvishandira iwe wagomuchengeta mubereki wako wagodya mari yako usati waroorwa. Ende kutanga kushanda usati waroorwa kunoita kuti kuno attractawo varume vari bhedha. Level raunenge unaro muupenyu iroro ndokudetemaina. Hautorogona vanhu vazhinji vakaroorana vanenge vachimaenderana. Hapana hapana vari vachitoma klasi nenge rimwe chete zveese zvezvimwe zvimwe chete. Saka zvauri ndozvinodetemaina vanhu vachauya kwauri. Mukomana apedza kudaro mukadzi wabhosi akadaita kuti ndokubata chibharo. Josepha akabvisa bhachi akatiza. Upomboritwa hwekutiza hauti hwekumirira zveni zvokuti unopinda mubhedhurumu yemukomana munoloka dhoo hanzi akandimanikiza. Getaway uchimbopindireko indoors uchatongosingazive zvinoitika kana maloka madhoo avharwa iwo hanzi zvakangoitika zvega waizviziva zvinhu izvi. Ndakataura indikati upombo hachisi chivi kusarohwa wozwa upombo imajimba uchafunga. Unopimba munhu, wapimba munhu, woita mokadzira appointment, maita appointment, obva musindira mari yekombi, musindira mari yekombi, obva auya, mobva maenda kuloji, mavara do, mobvisa hembe, modi, zvese zvo, uchikori zvinhu zvakakuitika. Uri mhombwe simple, haudi kana munamato mbaba chete, ndosaka chinzi flee fornication, unoita hwekutiza. Chingobvumo ndiri mhombwe chete, inonyepera kuda Mwari. Josepha bhaja akatiza upombo haumirirwe. Akazokundimanikidza manga muri paya. Hakuna munhu anomanikidzwa makamira parodha. Hakuna munhu anomanikidzwa makamira parestaurant. Where were you? Ukaona muri paposition yekuti zvinogona kuitika waizviziva.
get in the government who we are doing. Can I just wait on another money? Get away. A principal person, I was the other way and I was saying. Josiah Bachira came Kazarati, to send some evidence, but never that the Rebaka Jaiswa. Muruma Juagashra Maiwaji Jamba. And the Kobana Mamanti Sira Panaba would I had to take care of the family and everything. Around the Reba, Bachira carried on the Reba. Put it over that Tesh Utamba. Gomana Jerry. Gomana Jerry. Gomana Wakan Wam Jerry. Akan Wam Jerry, one of the days, whenever Komana Wakarota my dreams. Mungakarota dream yake, wali mjeri mungakarota dream yake. Ukachizove renga manji, pana Genesis chapter 40, verse 8. Wakumana wakarota ma dream, wakashua wachishave kuexplainera. Josefa anoti, kutanangure kwe wapa, kuzi kwa mungari here. Isi vira kushanda, ane experience ya kuti, ma dreams ane interpret kwa nevano, ane interpret kwa namari, because haka mbojiita. Mungumanya we wopo. Ndoku bautu wa ma dreams, ndoku bama interpreter. Ipo papa sana bado mwenye hizi wakazi mpana hachiri kushanda ni dream yake ane shini shanka kwa achiva chini chivudi wana David nane Joseph kuti atangi awona wope za akaro kajichizaji kiswa zi wakazi zozo wea loba inda preta ma dream zi wakomana jese ndoku bajaitika jakata ura kutidoza shinorewa saka one of the days mkomana anga haka sungwa akaro tawopo. One watch akaurai wa ndo shairi wa hope zake. One watch waka polisi waka nuturo rabasa. Adzoro wapapasa. Time later. Faro akarota hope. Faro arota hope. Zakasha ya no interpreter. Loba mkoma na weo kudzoro wapapasa. Weku interpreter wa hope na Joseph. Afunga chukansa. Ah, mambo. Kunika mkoma na gariko kujeru. Kano interpreter hope. Saka Joseph akuchagwa nebasa because of CV rezvano gona. Kana une CV dzimwe basa rinoto kuchanga. Zvino renyu rerefereze rinenge rakawandirwa because makawanda vanhu vasina vari empty vasina chavanoziva. Achikorobha so ari kufunga marriage. Akakudzwa kuti marriage profession ndiani. Akakudzwa kuti marriage ndosaka vazhinji venyu vabereki venyu vari kutambura because makapinda marriage muchifunga kuti kugarika. Shamwari murume kana achishanda mari yake haigona kuisa mubereki wako ipapo. Iwewe mubereki wako shanda wega ziva kuishandira. Kana une idea yekuti mubereki anochengetwa, kana une idea yekuti nhamo yekudzidza inopedzwa, usaifunge uchitarisira mari yemurume because varume vanosiyana. Kune vamwe varume vasingadi kuzvinzwa izvozvo, vanoti kana ndarora ndini ndega. Apa murume wacho anenge ari nherera anokudzwa kuti ini mubereki wako wei. Wei ina nambereka na hama. Anta wabere nenyo kutambura nekuda kwe decisions enyo makaita ya. Zvikanzi kune mukomana akango interpretera hope ariko. Ariko. Zvikanzi nomudedza, ndobva anodedzwa Joseph kwakuburitswa apanga ane makore ari mujeri. Endi pakazorotwa hope dza Faro mukomana anga ane 2 years abuda. Imagine 2 years this aga garage. Munane profession kune one angatambure angazvipi kune one day anongonzi apinda pabasa. 6 months dzekusanda. Anogadzira upenyu kudarika mimi mese maingoshanda muchimoshanda tubasa tukenyu tisina basa izvi anogadzira upenyu kana ne 1 month chaiyo. Kana apinda pabasa rake chaiyo munane profession. Vakomana vekuroterwa hope weyoyo two akaroterwa hope. One watch akarota wekurota hope wekutsanangurwa hope. One watch akarota hope dza interpreter kuti ari kuburitswa but achinourayiwa. Mumwe wacho akainterpretera hope kuti ari kuburitswa but achinoendeswa pabasa. Saka wekunourayiwa uyo aiita basa rekugadzira chingwa angari beka. The other one aiita basa rekugadzira waini. Saka adzorwa mukomana wewaini. Ndokubva areverera Joseph kuti hakune mukomana aripo. Doba Joseph kano dezwa kari mujeri. Doba kano interpreter hope za Faro sezvadziri. Wazi Faro hope zake dzai interpreter nzara. Joseph ndova a interpreter kuti choya nzara kwamakore akadai so. Saka muno zvakanisaka kuita sei kana kuchiya nzara. Ndokubva ampa mambo idea kuti kana muchida kuti nzara isakurovei munodai. Zvakanzaiwa ka? Iwo ndione idea taudakuti kuita governor kuti uite project iyoyo.
Munhu ane profession usamudherere anogona kuita nguva achishaya basa rake but paanoriwana anobva mujeri achinotonga vanhu vane mabasa kudhara. Anobva kuchikoro kwachinosvika kunoita mayor president. Apa imi mamagara murima mugovernment but muchiita basa rekukorobva muofisi. Odoro mushiga rebabasa wangogara uripo pa 6 years wangosvika umwe munhu ane anogona basa so wangosvika achipiwa basa so anenge atori munyowani uchimuudza kuti ofisi ndeyakadai but ofisi imo munomuzivira kuti unochikorobva uchiclean uchibvisa dust. 3 days later anenge akudya kuti hello muri kuita noise apa waimbona mamukline pa akutokuudza zvekuita. Munhu ane profession aite nobva muri kuirasa ibaba mukasava nemaprofession mutanga muchipiwa tumari tusina basa ende mukasava neidea yekugadzira zvinhu zvinokuita kuti muve neramangwana rakanaka muchanga muri venhamo. Kana usina zvekuita funga mabhizinesi ane musoro kwete tumabhizinesi tonzara tumaexperiments iti hai ndikutengesa mvura ndikutengesa chi pane profit ye 100 rand majokesa. Set up bigger things unozvitangira muzvinhu zvidiki izvozvo laiti nini onai ndakaita gore ndichiita set up yezvinhu zvekuti ndiite zvinhu zvecatering. I think I got to the business. Ndoku zadzikiswa kwema dreams ake vakoma vake nerimwe ramakore vakauya kuzomutsugamira vari vakamutengesa vachifunga kuti akafa by mistake vasikazive kuti vari kupfugamirana vakaona vachipfugama pamberi pake Joseph. A man with a vision, a man with plans. Kumkatuku pakatongoweje zvimoko zvakauya akati hakuna. Lula. No, dzino kukwadza imusoro imi. Dzinouya munzira dzenyu muchidzientertaina dzichikuvhiringidzirai upenyu. Kana muri kuchikoro itai zvechikoro mukuita zvilulalula zvenyu muchamitiswa muchapiwa zvirwere muchavhiringidza upenyu wenyu. Munhu anonamata ngaachengetedze maprinciples. That's how you can protect your dreams. Zvakauya kuna Josepha, imagine mukadzi waboss. Obviously boss anemwana chihevhi chibhukubhuku ende apa munogona kuzviita vanhu varega kuzviziva but Mwari unozviziva. Munozvibvisira mamax nekuda kwerwendo rwamunofamba muchina but muna Mwari. Zvimwe zvinhu hazvinei kuti amai vako vaziva, hazvinei kuti mufundisi wako aziva, hazvinei kuti leader wako aziva, iye Mwari akazviziva munotokona. Protect your image, protect your interest kuna Mwari kwete kuvanhu. Maofers evakadzi anouya, maofers evarume anouya, zvese zvinoitika zvinouya but protect your dream, protect your vision. Ukasadaro uchati life is not fair. Life is fair. Jesus zvinoitika, everything happens for a reason. Umwe upenyu hamuchachema kuti hanzi zvakatiomera ndimi munenge maugadzira iwo wakaoma. Zvekuzonzi akaroora Joseph, it came later when he was a governor. Agadzira upenyu akudiwa mari. Zveni ndezvemaraka hatizvirambe. Kune vanhu vekuti vakangoita zveupenyu husina direction zvikajumika variko but how many in a million. Zvakangofana zvamurudzwa izvo zvaungane kuti munhu akaita accident nendege haapone but kune vakapona. Munhu akaita crash nendege tozoti hapana anopona, kune vakapona but vangani. Munhu akasadzidza anotambura variko, vasina kana kudzidza zvekutovafaira but vangani. Saka haikona kutora the minority obva wafunga kuti ndopapa paungapinda ipapo. Kana gadzirisai upenyu, follow the stages of life. Everything that you need to follow, you need to follow it. Gadzirisai upenyu wenyu. Don't jump order. Even David, love came later. If you read the book of 1 Samuel chapter 18 verse 20, zvinonzi Michal, the daughter of Saul, King Saul, fell in love with David later. Kana wakarongeka rudo rita kukuvinga so. Don't, number one, don't jump life order. Number two, be careful of love. Love inovhiringidza maplans akawanda mupenyu. Love ndoyakaita kuti vamwe vanhu vasiye chikoro.
love ndakaita kuti vamwe vanhu vanga vane ma visions vamitiswe vagosiya ma visions avo. Love ndakaita kuti vamwe vanhu vagotanga kuconcentrate on zvirwere zvakavapinda. Love yakavhiringidza zvinhu zvakawanda. Vamwe vanhu vakagumira panzira zvinhu zvavo zvoupenyu. Don't do unnecessary degrees. Focus. Peer pressure. Usatezere zvekuita ningi iwe wakasiyana na ningi. Uri mwana waMwari, unofollowa Mwari, mitiro wake zvinhu can never be yours. Marriage, usina anything to offer, is not good. If sex is the only thing that you are going to offer in the marriage, murume anoti kana aneta newe, do you really know kuti after doing sex multiple times, ukangonzwa kupwekana nemunhu? Apasisina kana nyaya akushota. So if sex is the only thing that you are to offer in a marriage, then ikangoparara sexual feeling newaparara. Munhu ngaazive kuti mukadzi wangu akabva pano panosara gepi, ngaaone vende mushure mekunge waenda. Ndosaka vazhinji venyu makadzingwa nevarume makaenda forever, havana kuona gepi renyu ramaikavha. Be a cover. Rorwa uri unozvicheta kuti vazhinji mudzvanyirirwe, muzorambidzwa kusenzwa, makatorwa musingasenzwe. Pamakatorwa muna kana chamakaenda nacho kumurume, oda yekudhara, endai mune zvinhu zvenyu zvichitooneka kuti ane pekutangira. I prefer that the bed that you sleep with your husband comes from you. Anything from the bedroom, anything from the kitchen. Change your generation by being married una zvinhu. Usangoita kunge zvenyu zvongorara pakakona, hey, tinozotangira ipapo muchitedzera masongs aana macheso. Hanzi inozichikwa yeye kuti hanzi zvakaona ndozvionera papo chaimatiwo. That's the song yanotaura nezvayo yekuti hanzi ndakazviona zviripo. Handina risunungu kandakazviona zviripo. It was a good song. But I thought the genes are the same as the same. So the best way is your end of the job. I don't know what happened, but this is what you call a woman. Abu Dere. Humble beginnings can take you far. Humble beginnings can take you far. Chinuchibiki diki cha uno tanga kana una Mwari, usingaite fornication, usingaite umbafa, usingaite kuba, usingaite shizu. Mwari kana anewe, anything that you can do, he can bless it. Uchi senza pa uno senza pa uno piwa marishoma, you can come up with business ideas. Mwari wanu kurupa fadha jikakura. Mwari wanu kukonekta to my destiny hopers. Humble beginnings can take you far. Munu jisema weights, ivane chinu cha uno gona, cha uno ichi ndo cha ndo gona. Kuita watu kana waku vunzu wane wangu kutumulika neje uno tauru. Jino iwa unakana cha uno tu waku gona kuita. Even wakura say you can still do it. Nduta wa mayuta, kuna mayuta akura. Mayuta wese ani life. Mwiti wesa ni life. Jauri determines what kind of a relationship you're gonna be in. Weta kutona wani ni class, na sinu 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 wani ni class. Dino nama takuti mayuti, mutangi good driver, msati marora. This is what you're doing. I'm looking forward to buy another car. Yes, I want it. Papa, zanga rora zangu. Tende, musikana wangu. Tuna wii mpawa futi, mpa na driver, sata roro. Mayunga nanga na mchifunga kutipicha roro wa very soon. Kana msati maugona ubata mara msuzu roro wa. Mununga adzize, kuchaka mari. Why? I'm training you this, kuondika wafa nae. Tuna ujona wakazi wa jiri, wanusara wa chinetika, kana marume wafa. Yes, I want you to be a good force in your marriage, a good force in your marriage. Kusenza is a problem. Kusenza is a problem. In our generation, people need to be self-employed. Don't say, hey, go to university, kusenza. I will also go to university. You will enjoy. I will also kusenza. I'm going to enjoy. We are watching from morning to bed. Because kusenza, we have a problem. We have to change the way we move. Kusenza, move kusenza. My boss, I'm going to ukangomiswa papasa unita 6 months utwaga rime. Pa 6 months jesu za utwaga rime munu anojishanda, ari kupusha upenyo, ari kupusha haso. Saka iba paka tuorea wanu wakaga abushu one jenyu bandoka kwa orea upenyo wanu wa jinji. Ende mabosses zimenguwa kakunyima emari, zimenguwa kakupa, aona jaka uwanda shukuruonga jaka naka. Itaima courses ekuti ano kutendera kushanda wega, kushishanda iwewe. Yese marine nge apinda, diako.
kusenda muri very risky. Ndabona vazhinji munhu vazhinji anenge achinjwa life anenge achinjwa life kwakunzi kubasa ramiswa. 8 months munhu achitsvaga basa. Pa 8 months dzesedzi ari kungostrive kuti awane mari yekubhadhara rent. Vamwe vanhu ari kupusha upenyu, vamwe vanhu ari kuvaka, vamwe vanhu ari kuita sei. Make sure that as you are working, you are creating your own platform. Yaunozvitsvagira mari wega. Mari yese yauya ndeyako. This is the jam kind of youth. Saka moita nezvi. Kuzozviti security officer aita mahobu. Iko kuda kuzonatsa zvinhu zvisina basa rese. Zvirova nechando ziko yese. Ndokuno kupai kuda zvinhu zvisina basa rese. Hapana mara, hapana mara. Ita zvinhu zvako. Ndakaudza vanhu ndakati hakuna basa risingabhadhari. Emaoka. Any kind of job ukari improver. You can make money provided that you have elevated yourself from shika shika uchikwidza wamunoti musika wewe ndo flea market kanda kana kana musika so then it goes to a flea market kana usaka zve flea market zve vanhu vanenge vachikotendereka you open a shop you begin to open my websites vanhu vachitasa pa my websites vanhu vachiona branding yepa shop pako vanokutera ndo kutengesa ndo mamwe chete mabandi nehembe dziri kufamba dzichifambwa nevanhu vekuMozambique vachifamba muroad. Neza nemi ta same business but with different dimensions. Kuruka kwa muna ita maka garapa paka mgomu, kurokeshe. Ndo kuruka mwa chete kurukitu kwa muna town kwa nwari ma salon. Pa muna badarisa 50 rand, yo wapita 300. Jiji depend on kuti how are you doing it? Na mwa wakato professionalize this thing to a level of doing a website, a Facebook page. Wachikazi ya tuma videos to kuti my hairstyles wa wani waita everything. Jani karuka anu turuka munu so, utora pigiche. And the marketing autore chinhu chakashata unotora chakanaka ndochaunoisa pa market. Opezera wani ma customers angu akawanda you make a living any kind of job. Kana uchita zve building unopezera wa anomuti chivo wa constructor. Ukaita zve welding unopezera kusato welding one welding company. Ani ni mazuwa no mari zato ndizo ni ma 3000 a month, ma 3000 akaita ma 355 watambira mari inotyisa. Ah ndiyanatotaura yakareba vamwenyu ma 2000 amurikutambira kwamuri kugoroba. Saka uri kuti pakaitika magic ipapa ukasachangamuka uchafa nenhamo. Muka! Wake up! Handisi kutisiya basa ndiri kuti mabasa ipapo funga zvimwe tsvaga taura nevamwe ona upenyu hwevamwe bvunza. And be brave enough to face life. When you go garage, you go chema namo. You go garage, you go no shoot because they're like, who tell you about it? We are go send. I want to go and go pay our last zero. We hit the agenda. Hey, take a send. That is a must mess. You are umgori umgori 1 billion. Say our send. They want their boss. Even look at their boss. Be your own boss. Be able to bring your own money. Kuchka maningi. Kuchka. What do you kuchka? Zvinhu zvose izvi kutya nekunyara nekuda kusleya uchitambura vabereki vako vachifa nenzara uchiita basa rekusleya pafacebook uchitya kuonekwa uchitengesa chafa nenhamo. The brave are the only people who make it. Goriati anga akaoma but David was brave enough to face him. He killed him and that was the promotion. Kana usiri brave unofa nenhamo. Be brave to come out of zvinhu zvisina basa rese. Vamwechi munotya kusiya mabasa. Siyai mabasa manyatsoona kuti manotorongedza zvinhu zvenyu, zvinhu zvezvai zvaatoita. Even kune backup yakakwana zvobva wasiya basa zvo. Problem uri pabasa hauna kana chauri kuinvesta machiri. Zvekuti ukasiya basa racho unokusina kana tokubata futi. Unotaura kuti amwana akazara musoro mvura. Ndakuudza maideas. Whatever that you'll be doing, you must invest aside. Ende tuma business chokuti munhu kuita business uchisenza tunovhiringidza vanhu. Because unenge une comfort. Yeko uri kusenda saka you don't push business. Kana usina pauri kuita chamari unomeka zvo chatengwa because unofa nenzara. Get out of the comfort zone chimbotanga kutambura uchizvitira zvinhu zvako kuti uyenera mangwana rakanaka. Youth, youth.
Ngati nguva yekutambura inguva yekugadzira CV, nguva yekunetseka inguva yekugadzira CV, nguva yekutambudzwa uri nherera haisi nguva yekuzvirasira, nokuti uri nherera imomo ukapinda muchihure uchamitiswa, ukapinda mumakomana uchitrusta mumakomana uchamitiswa. Chengetedza upenyu hwako, chengetedza future yako, chengetedza life yako, chengetedza legacy yako, chengetedza what is coming ahead of you. Otherwise haushike wamitiswa nechikomana murodho. Zvekuti handi ndakakura ndichitambura saka ndikaita musikanzwa ndidzure dzidzi nyika haina izvozvo shamwari unobhozhongwa. Mwari atibatsira. My teachings andiri kukupa aya vamwe ingori verse after verse. Munhu anovhura one verse to another ana chatsanangura chiri relevant ku life yako mototenda nedzidziso dzatokupa idzi. Ende vazhinji venyu munhu you take it for granted. Munokutora kunge ma audio ekunzwa ability. Munokondina nechihure, munokondina nezvinhu zvina basa, monyura futi. Vakawanda vari kunyura vanove jam batsirike sika baite mambatsirike. Vanhu vachanzwa ma audios apa singandizive. Anongonzwa one audio chete. You take it serious and change life. Pane vakavana vandakawanda vandakasangana navo especially pakutanga. Vanga vari masituations vakatora madzidziso angu vakadzita into practice. Vakatora into practice vanhu yo vachinja. Vanhu vanga vachitambura vakatanga ma business vakavhura tuma shop vakatanga chi life is going. Vamwe vacho because you are so close to me, I speak to you every day, you just listen to this audio, you don't even change your life, you don't even follow. Unokurudzira baba vangu vanongozama wedu iwe. Vanongozama uchiitei pamusoro pazvo. Chadya izvozvo uchaona kuti panopera 10 years you will be the same person. Chaida zvese zvamunoita hapana zvatombozvisingazive kuti ndozvamunoita izvi tozviziva kuti ungokurudzira chete gana zvine chimboitwa. What do you offer in a marriage? Sele that's your only offer, your body aunyari kukufuka kurorwa saka what do you have to offer in the marriage? Madomasi unoida kutengerwa nadhedhi zvese kuda kuti ukangoona kuti you are very selfish to yourself. Ukaona kuti ndanzvida kurorwa ndigarike, you are very selfish to yourself. Une pfungwa dzakaora, funga kusenza usenze mari yako uchengete mbereki wako. Rotaimira mari dzevanhu haunyari wakaita sei iwewe. Enda unosenza uko maoko nawe iwewe wakapiwa maoko akakwana. Be like a Proverbs 31 woman. Wekuti mukaburume wakari proud of him. Of her. I feel the spirit of selfishness pane munhu anotanzvida kurorwa nemurume ane mari. That's selfishness to me. Selfishness, why uda mari yevanhu? Ukaona chichandoziva mahure chete ndoda mari. Iwo ukaona uchitaimira murume nenyaya yekuda kwemari. That's same spirited. Work for yourself, change your life. Imomo muda kushandirwa nevarume vano ndoma muno abuse kwa imomo. Chiswa zvisina basa rese. Fix your life. Nguva ichiripo. Tapedza nemi. Azamawo panhasi. Mwari auitire zvakanaka. Anodzidza adzidze asingadzidziwo. Nemi. But I try my best to give you necessary information that helps you in life. This is Apostle Shona speaking. GM, Jesus in Action Movement. Vanenge vachida kuzobatsirwa with any kind of assistance. I'm a busy man, but anenda kwanisa ipapo I can help you, some of you. My number is 0626-797-461. 0626-797-461 is +27 626-797-461. Mwana uitire zvakanaka. That the love of the Lord Jesus stays upon you. Musango wazvimhambengo zvemayupi.
zvinongorarama zvisina direction. Be blessed. I love you all. Ndapedza.